Macases atiri kureceiva munyika yedu yeZimbabwe macases anorwadza. Ndinokumbura kuti zvatinofuka mucomment section pamusoro penyaya iyi. Chingoti rest in peace kune avo vatisiya. Zorai murugare takasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti hama dzedu dzichatisiya. Senior University lecturer afira passport. Nyanda inozvemuzvara nhasi inyaya inosiririsa inyaya inorwadza zvikuru yaitika muna Bulawayo road. Macases atiri kunyoresiva munowo muna 2024 macases ema-accident ndo apedza vanhu ndo atakashira munyika yedu yeZimbabwe. Zvopedza sei zvimwe zvachona zvakuda kuti tishinge kunamata yakuita kunge satanism yapinda munyika yedu yeZimbabwe. Pane mota idzo dzaita head on Honda Fit neBenz. Mutyairi weBenz zviri kunzi iye aita head on neHonda Fit. Muitikiro waita head on Honda Fit neBenz zviri kunzi mutyairi weBenz aona kuti muway yaanga achifambira manga makaloka mota dzanga dzisingafambi. Saka zviri kunzi abuda mulane rake achipinda mulane resiriri yake reoncoming. Papinda muoncoming abva aita head on neHonda Fit. Aita head on neHonda Fit. MuHonda Fit manga mune vakadzi 2, lecturer wepauniversity nekazini yake, vese vafira passport. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section uyu mutyairi weBenz akutwara zvakadupisisa. Ngatinyorei mucomment section rest in peace kune avo vatisiya. Much love.